So ndikatarisa mararamiro andaita kuSouth Africa, I was better than a lot of people. Ndaive nani by far. I'm not saying that I was rich, but what I'm saying is lifestyle yangu yakanga iri better than vamwe vanhu vandaitogara navo, mungave musame yard mangu, mafriends angu, kana maworkmates angu, kana mabusiness partners angu andakanga ndinavo. Guys, in this video I am going to review something that is going to shock you about Vanhu Vandakasiya kuSouth Africa, or Vanhu South Africa right now. Guys, vakurarama in South Africa vanhu vanorarama upenyu hwakasiyana-siyana. Pane munhu achangotanga akusvika muSouth Africa, kwoita munhu ane makore ari muSouth Africa, kwoita mumwe munhu aakuda kutodzoka kubva kuSouth Africa. Vanhu ivavavo vanenge vachirarama life dzakasiyana. For instance, inini I've been staying in South Africa for 10 years. Ndakadzoka last month. I never will come back to Zimbabwe. Pesa mnanenge to South Africa ndichingogara ikoko. So this is what happens when you go to South Africa. When you go to South Africa, unoda almost 3 to 4 years kuti uzostabilize, uzonyatsopinda mumasystem ezvinhu zvekuti wakukwanisa kutosarudza kuti ndoda kudya nenyama iyi, ndoda kudya nemuriwo wakadaiwo, handidi kudya zvakati, ndoda kudya pizza, ndoda kudya chii. Some people might say sekuri kuti munopenga, but this is reality, because I went to South Africa almost 2 times and the same pattern yakaramba ichirepeatika. First year uchisvika muSouth Africa, you struggle a lot. Unenge usina ma-connections, you don't have anybody to connect you to anywhere, you don't have a choice type yebasa rekushanda, you can do any job, you can work any job, unenge usina choice. Nyanyanya ma-low paying jobs ndo unenge uchiita awful. Saka gore rechipiri wakutanga kuita ma-relationships nevamwe vanhu, you are starting to meet new people, new friends, but still zvinasa zvaita gore rechitatu apa ndo panaipa kudipenda nekuti iwo uri munhu akachangamuka eka uri munhu akakotsira, ndio panofana kutanga kutena mawheels elife yako a little bit more faster than zvaambenga achiita musekondary yako wapinda muSouth Africa. Apa wakuziyana nevanhu, wakutozikanwa muarea, uyu anonzi Ningi, ndibaba Ningi, Ningi. Kana uri mutupo wakutodedzwa nemutupo, zvimabasa wamboenda wagadzirawo zita, kana waishandawo zvakanaka uine good relations munyaya dzemabasa unenge wakudedzwa. Pa3rd year pandikutaura wakukwanisa manje kutenga pizza, wakutanga kukwanisawo kutenga KFC every weekend, wakukwanisa kusarudza type yebasa kuti hairariite irinoita, hairiri kubhadhara iye mari shoma. See, saka 4th year taakutaura kuti wapinda muzvinhu. Saka pamakore andataura aya haufaniri kudzoka kuZimbabwe, haufaniri kudzoka kumusha, otherwise zvako zvese zvinoenda musango. Saka pa4th year manje wapinda mutsinga dzekugara muSouth Africa, waane ma-connections, waane ma-choices akawanda, ndo pawakutotanga kubuilda. Saka pa3 years idzidzi patinoenda kumusha, vanhu vakawanda vanobva vatotanga kutotumira first year, second pay yake, or first unenge wasiya mukadzi nevana, what can you do? Watotanga kutotumira back kumusha. This is why ndikutaura kuti you need 4 years, because kamari kacho akakwani zvinhu zvinenge zvisingabalance. Ndikandiseke namo sekugare. Anyway, fast forward kunyaya yangu. Now maane a bit of background yekuziva kuti South Africa inorarama sei. Right. Inini panandi kuSouth Africa ndakaita 10 years, which means 4th year ini ndakasvika. Zvichiwa in 4th year zvinhu zvangu zvanga zvatanga kuita sei kufambawo zviri nani. Ndandane ma-choices ekutoti ndoda kudya beef, minzi, ndoda kudya mushroom, ndoda kudya pork, ndoda kudai, ndakutoita kuti magochi doro ndakutosarudza kuti ndakangomwa black rinovava, ndakudawo masaida, ndakudawo this and that. Right. Saka what I'm saying ndezvekuti pa4th year yangu kusvika ku10th year, 6 years more than ndakazoita, ndatoo munhu kutoti ndakutorespectwa muarea, ndakutonzi takajeni. Unoinzi tataka ndokuti baba anenge baba ajeni, takajeni. Ndatoo nerespect muarea, ndakutorespectwa, ndakutonzi ndaona baba ajeni, ndakubatsirwa nezvakati, baba ajeni ndikweresewo mari, baba ajeni zvazodai, baba ajeni chichi. Ndakakwanisawo kutengawo kajagwa kangu kaDatsun Go, kana ifamba nako, ndikamboita zvema-indrive zvebhoti, ndikambodii, ndakutozikanwa, zita rangu ranga rakutozikanwa, especially when it comes to social media and internet, zita rangu rondozikanwe in Cape Town.
kunzi sekuru kupikicha, because inini ndinoita zvemusic and ndinorekodha vanhu maartist vanhu vanoimba, ndinoshuta mamusic videos uye ndinoita maphotoshoots. So ndingati life yangu yange yabeta. Ndine vanhu vandaigara navo musame yard. I could see kuti vanhu vari kustruggle, that these guys are struggling. Handisi kudada kana kutsvinya, but I can tell you they were struggling. Now the point is, vanhu ivavo kuti vauye kuZimbabwe ndiri kuona kuti zvichanetsa, nekuti inini ndiri kuti inini ndaitorarama life iri better. Zimbabwe handisvuura ever since I came to Zimbabwe. I've met a lot of challenges ndinotoona kuti vandakasiya vaya vaitova life iri below yangu, inini they will struggle more and they will never come back to Zimbabwe. This is why you see vamwe vanoita 20 years vamwe vanotozodzoka makofini. Some people will never come back at all. Some people will just disappear in South Africa. The reason is because nyaya relocating to Zimbabwe, back to Zimbabwe, is harsh, and you'll be met nema surprises akawanda, and machallenges acho akawandisa zvekuti kana usina kusimba unototiza zvakare wana enzi kana usina kusimba tiza unotiza. Saka I'm just imagining machallenges andasangana nawo so far ever since ndaita movie yangu yepa South Africa. Ndoti kutangira pamatiketi ndakanga ndine vana 3 ndakabhadharwa matiketi, mukadzi wangu 4, takati 5. Pane imwe mari inobhadharwa pabhodha 400 per person inonzi yemagate pass. Mari iyo inenge ndakubhadhara. Urida kuuyawo nekagurosari, urida kuzoti kana usvika kuno uri chidhakwa ndazokunoona mufesi wangu like ndine 10 years ndisiri muSouth Africa. Handina kwandakatomboenda right now because I couldn't afford to go out. Imagine uenda unoona mafesi ako akwana 10 years ago, wongosvika usikwanisa kutenga kana chikare kana chiitwa kana chibhodhoro. I couldn't, because when I came here ndakaona pamba pari dilapidated. I had to do my renovations and my renovations akadya mari yangu yose. I'm trying to imagine somebody now ari below me indakadirwa mari nema renovations. What about somebody astorina pekusvikira, astorina kana imba yevabereki? Sakani, this is what I want to advise vanhu vari kurarama life iri below yangu yakakutaura. Nyaya yako yakumusha haidetermine nekuti une mari kana kuti you made it or you were successful in South Africa. It is a decision that you make on your own. Relocation is a decision that you make on your own, and the struggle is everywhere. In South Africa, there's no way that like I came to Zimbabwe, it means I needed 3 years again. 3 to 4 years when this was stabilized and this will pin my system, because right now I know nobody. So I cannot make money right now in Zimbabwe. Business is out of reach for me. No connection to no one. I'm starting again. So it doesn't matter whether you have thousands or whether you have what. There is a certain period that you need to go through. That period of struggling, trying to make connections. Because if you come here, even if you have money, they will try to take that money away from you. I'm telling you from experience. You'll be overcharged for my services. People just think you have money, even for little things, even things that you are supposed to get for free, you still get charged for them. So they will make your money. And if you say in denial money and you pass up money like pumpkin, like I don't know. In no time you'll be broke and you'll be thinking to run back to school. So ndingendera kuti vanhu vairarama life iri below yangu kana vada kushandisa concept yekuti ndichaenda kana zvanaka, they will never come back, because inini chaiye ndikuti ndaive nani handisina kana senti. There are the people who were above me in terms of lifestyle, vakatomboya kuno vakatodzokera their back in South Africa. Saka relocating the decision yekuti unofana kuti tough, unofana kuti hadira. And if you don't know this theory and look at 4 years, you will struggle. Like 4 years in the wilderness, you will never accept and you never understand and you never relocate to Zimbabwe. So guys, this is what I just wanted to share with you. I know some might bash me in the comment section, but if you think deep, you agree with me. So guys, please, if you find this video useful,
why don't you subscribe? Inotori kuZimbabwe handakana kwandi kushanda ndikutotemba one mayoutube videos iwe kuti aone maviews ashewe alike algorithm indipushirawo zviende kumberi ndiwanawo tumasoro. So thank you guys. If you have any question, let me know in the comment section. If you have any complaint, let me know in the comment section again. I will be happy to answer you.